tiyambirane ipadoko. Unofunga vanoziva kuziva dare rachigodora richinge ravhurwa. Mafoni edu ngatiise pamasilent kana kudzima. Nekuti ikazozika ichirira uchazochajwa. Uyezve kana uchida kutaura simudza ruoko rwako wopuhwa nguva yekutaura wotaura. Ukataura usina kunzi taura uchachajwa zvakare $5 kana kuti huku. Mazvita nokunditeerera ngatiteererei zviri pano. Mazvita ana baba magara kure zvitinomberana ere makwedi anozwana ere tiri kure nekure kudai. Munozopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Munopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Matombo apa tange tamboomberana. Muzodzoka matombo aomberana. Zvakare chimwe chiro aitiki kunyarara ati kwakudi kosi kuvhara muromo akudi kosi kuvhara muromo takawandisa. Tikanyarara zvinobva zvakanaka. Kutaura unozama maoko udomwa utaura kana nechekutaura. Azvidi kosi ukangotakuze kuti ukangotaura tikupa $5 udare kuti $5 yekutaura kunengwa iri usinotaura. Saka zvavoite gara wanyarara. Apidi kosi kunyarara akudi kosi kutaura baba. Kana kunyarara zvidi kosi unozama maoko udomwa unyarara kana uzoda kana sinozotaura. Pansoro ana baba ngati mboomberana tuone kufambisa chikamu chedu. Ane hiti musoro tobvisa madzimai togarisika tuona kufamba zvakanaka. Ngatitange hedu. Makadika na baba akasinga hedu. Makadika na mai iko hedu. Imuba pano Jehovha pakati pedare rashe tibhedhera. Mwari tinokumbire huko zvino. Zvichataurwa pano Mwari taramba anopokana nazvo. Uye kushorana kana kutukana kana kudini. Kudai takwanisa kuteerera uye tigadzirisane muzvakanaka. Tiregere kundozoshorana tiri pakati pedare rino. Hungu iwe iri hungu kwete iwe iri kwete. Mazvita henyu shoko namangwana nani. Tiri tungamira ikamwapo tiri pakati penzvimbo ino. Tinode zvishamiso zvenyu zvichabuda pano muzuva rinozouya. Mazvita ndiJesu Kristu tenziwe. Nenyaya yevanhu vari kubika madoro pane mukomana nawo nenyaya nhekwa akamusoka nawo ninaya kuti anhu ari kubika madoro mashabhini ndiwo ari kupedzisa vanhu. Saka mazita awo akanonoke kundipa. Vandaziva kuti uyu akamangara Sabhuku 0. Ndikati nyaya Sabhuku 0 kuti ndadaidziro kuti dikana ndi Prince kunoku azviti. Right. Regerai ndabate nenyaya yekuti Sabhuku kuti anhu ari kubika madoro kwati tonga nenyu musipoba ndinoti mutonga nenyu muripo. Ndosaka auya. Right, nyaya iripo ngekuda izvo. Adofa nobvisa mari ndara. Sabhuku abvisi ngoti anonga ndakataurira mari yacho. Asi yakadaro. Kuite zvokwakudze mumupo. Right. Sabhuku uyu. Ndakamudaidza pamusoro penyaya mukomana uyu. Mukomana uyu wakauya nenyaya yake. Wakauya achiti izvo inini ndine stand yangu. Kana kuti ngataurega iyo mari yedu ari tikuida iwe. Rini? Ivi misoko mazombomuitire favor yena ega. Ndatondi Sabhuku arizomubatisa ndikuti itaura nyaya yacho ka. Chitori chikumbiro ndichemu. Nyore hapo asaina. Uchao chisaina kuno. Alright. Mupikise miko ataurega nyaya yake. Sinzero kwa rwingi
rwerudyi muti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Noti manyepo. Mwari ngatitungamire. Mwari ngatitungamire pane zvose zvinichataura. Musazowedzera zvandatiteedzera zvindotaura. Sorry. Pamusori changamiro wangu. Pamusori wadare vari pano. Pamusori madzibaba vanoremekedzwa vari pano vese nevana vadiki nevakuru kwandiri. Wakabata chitupa here? Chitupa ndasiya. Asi namba dzangu nodziziva nemusoro. Ndinokubvisa $2 izvozvo. Sorry baba. Munyoresere kuti popa. Taura yenyaya. Nhaurwa yangu iripo ndeyekuti ini ndinonzi Prince Njerere. Ndiri mwana waIsrael Henry Njerere. Ndakazvarirwa madzere. Masabhuku dzere. Ndomwe ndakazvarirwa. Ndikakurira imomo. 1983. Baba vangu inini. Ndisikatauri zvekumashure. Baba vangu vakanga vaine stendi yavo yavakapihwa nemukoma wababa wavo. Ende stendi iyoyo izvezvi kuenda kubhuku remutero riri kubhadharwa nezita rababa vangu riri kushanda ipapo. Baba vangu wakafa 1997. Sabhuku dzere pakagwewa nhumbi dzangu dzababa vangu inini vakanga varipo. Ndichipihwa nzvimbo iyoyo, ndichipihwa musha iwowo, sabhuku dzere varipo vachitowinisa. Asi nhasi uno mai vangu wakafa 2002. Zvina zvina kubvira zvambochinja. Takasiwa tiripo vana vatatu. Ini ndini mukomana mukuru, poita vasikana vaviri. Right. Pamusoro pazvo ipapo ndiri matambudziko endakusangana nawo nemukati mekukura. Ndakamboita zvandakaitawo mumashure, asi ndikazozvifambira ini ndichizwa kuti zviri kubva mumusha. Right. Ndakaita mhuri yangu ine ndikagara kuchimani-mani. Mhuri yangu yakaenda. Vana vatatu nemudzimai ni pamwe. Pamusoro mukoma. Isusu tiri kude nyaya. Ndiri kuzama kutsanangura baba. Ndiri kuzama kutsanangura ndoda kuti munyatse kubata. Alright. Ndosaka ndiri kubva nayo kumashure ndichiuya nayo pendiri kuenda. Mhuri yangu ikaparara kuchimani-mani, ndikafamba ndikabata zvinhu zvemumusha mangu. Hamurupona. Right. Zvapera izvozvo ndikaenda kukadoma. Ndikawirwa nemugodhi, ndikaita 3 days ndiri pasi, ndikafukunirwa ndikaoneka ndiri mupenyu, ndikafamba ndikabata zvinhu zvemumusha. Alright. Hanzvadzi yangu ikafa zvisina kuzwisisika, haina kurwara, haina kudini, ikangofa, inoteera iri mumashure mangu, inosira mukaka, ikangofa, hapana chakaitika, zvinhu zvemumusha, zviri kubatwa zvinhu zvemumusha. Hamuri kupona. Nhasi uno, zuro nezuro uyo, gore rineri, muna naApril, ndakauya kuna Sabhuku dzere. Ini nehanzvadzi yangu, tawirirana, wana shamwari, nyaya iri pana hanzvadzi yangu, toda kuti, since iwewe matambudziko ese ari kukuwira, hauna mari, and then utarisawo marriage yangu, itonetsawo. Asi zvinyaya dzirichi dzemumusha, ngatimbotanga tagadzira guwa ramai. Ndakaenda kuna Sabhuku eni. Ndaenda kuna Sabhuku dzere. Ndakasvika ini nehanzvadzi yangu. Ndisati ndasvika kuna Sabhuku, ndakasvika kuna baba wangu. Baba, inini ndoda kugadzira matambudziko akati. Toda kugadzira zvinhu zvamai. Since makatibvisa mari vana, tikabvisa mari. Makuwa aise ekwaNjerere akagadzirwa. Asi pakasara guwa ramai vangu. Imi baba imimi, ndimi mai vamuri baba, ndimi mukwasha kumusha kwawana mai vangu. Ndimi maifanira makaenda koshuma kuti togadzira makuwa ana sekuru huyai. Asi hamuna kuita sekudaro. Inini mauda ndende kumushumira mukadzi wenyu. Asi izvezvi ndakuda kuti ndizviite. Since ndi mai vedu zviri kunetsa mumusha. Mai vedu vari kutinetsa mumusha. Mutorwa, mete gadzire zvinhu zvavo zviperi. Right. Zvakadaro izvozvo. Baba wakati, "Alright mwanangu, wangofunga kudini?" Ndikati ndafunga kutengesa roshi. Akazi ripi racho? Ndikati iri rakati ganura stand yenyu nepakatangira yadhedu. Iro roshi ndo ndafunga kuti nditengese. Akazi, iro mwanangu azviiti kuti uritengese. Because ndiri kupota ndichidini? Ndichiririma. Ndikati alright baba, moshi ndinongedzera muda ndidini? Nditengese. Akazi enda kutengesa iro riri kumucheto kwa hurekure iro. Ndakasimuka na baba wangu, nehanzvadzi yangu, tikati tiri vatatu, tikasvika akazi tengesa iri mwanangu. Ndikati alright baba. For sure, ndikabva ndatofonera vanhu vale kutenga stand, vakabva vatouya. Vanhu vavo vakatosvika, vanjerere, vakatomhoresa ndikati ndiwo baba wangu. Zvakanakirazo. Ndobva ndataura baba, imimi ndimi makanga muri kugarisana naSabhuku. Ini ndofunga nane almost mayezi ndisiri munomu. Ndimi munozivana naSabhuku. Ngatichienda muumira semi. Baba akanditi azviiti mwanangu, stand ndeyako. Azviiti ndikuenderewo kwaSabhuku. Asi chingwa ndotati wanjerera wati endai modini.
moita zvese. Ndikaenda kuna Sabhuku. Sabhuku akanditi welcome. Ndichisvika ipapo ndataurira nyaurwa yangu. Ndaisa maoko angu. Sabhuku akanditi welcome mwanangu. Waita zvakanaka wauya. Ndaida kuzotodzika kune vanhu vekwanjerere. Ndichida kuvataura kuti your stand is too big. Dai mwambopangura because the council riri kuuya. Sabhuku vachinditaura nemuromo wavo ende ndine mawitness ezi kutaura kwavo kwakataura. Right. Ndikati Sabhuku ndo nyaurwa ndatafambira panapa. Vakabhadharisa munhu wangu inini. Kuti apinde mubhuku vakambadza 500 US. Sabhuku handisi kutaura zvinhu zvekupoterera kana kudini. Vakambadza 500 US. Murume uyu akachema akazi Sabhuku ndine 3. Ndozounza imwe yacho akazi kana zvisingaiti enda wozouya kana wane $500. Murume uyu akabva akaenda kumota yake akapaka. Akasiya mudzimai wake ndakagara naye nenzodzi yangu naiwo Sabhuku akaerenga kuerenga 50. Vakaenda kuerenga 10 $50. Akabatana akauya akanditi wanjerere oi ipaipo Sabhuku. Ndikaverenga 10 $50 ndikapa 500 US. Akati right haisati yakwana mwanangu. Pari kuya $5 yekuti ndikupinze ubhadhare mutero. Ndikawapa $505. Right, zvapera. Ndatenga mabuilding materials zvese zvikuda kugadzira gwara mai wangu. Tatenga guwa zvese zvadini. Pakapenda kopinda dambudziko. Mwana wangu ari apa pamatondo apo. Wakabva enda korwara. Arwara, mwana takatanga kufambira mwana. Muri kupanzwa mari yatsvai yabhirida nekutenga zvidhina tsvai mari yayo. Zvinhu zvatanga futi. Ndagara futi pasi nazvadzi yangu. Mwana wangu, ona, ngatingodai kana pakaita ringo dambudziko. Ngatingoshingirira tipedze zvinhu zvamai. Tozoita zvese zvimusha izvi kaizvi. Zvamai tazvipedza. Ndakaenda musi uno, musi wa 5 December. Sabhuku ndauya nevanhu ava vari kuda stand. Akanzi wauya nani? Ndikati ndauya ndega nevanhu vendinawo vari kuda stand. Ndauya kuti mwaise chibhuku. Sabhuku akandara kuti iwewe hauna kodzero kuti iwewe utengese stand because hauna stand. Ndikati handina stand pakuti chii? Budisa bhuku renyere mutero. Bvisara wangu parapa nhasi ndo chikutoshanda izvezvi ndori kubhadhara. Akazi wewe waibhadhara mutero here. Ndikati Sabhuku musade kuti tifukure hapwa kana kuti titaure zvinhu zvakawanda. Pamba pangu paiswa maloja ndisipo. Mari yemaloja handina basa nayo. Either aibhadhariswa $10 pamwedzi, either aibhadhariswa $5 pamwedzi, asi handina basa nazo. Asi iwo baba wangu iwowo wanga vaine kodzero kuti wangobvisa $5 pamari yese pagore, wabvisa $5 wauye kubhadhara mutero. Ndini ndiri kutobhadhara because havana kana chidhina kana anything chiri pamba paya. Imba yakavakwa nevabereki wangu ende ndezvangu. Hamuri kupanzwa. Sabhuku akandara kuti hazviiti. Enda wotora maziteti ako. Maziteti ako akauya panapa wakangoti bve pano uchitibva upenzisa stand. Akauya akandichaudha panapa ndikavanyepera. Ndikati Sabhuku mai wanyepera pakuti chii? Because madetails emunhu wakatenga stand munawo mubhuku menyu. Madetails angu munawo mubhuku menyu. Sei masina kuti imi maziteti angu inini akauya achimuti imimi sei mwana atengesa stand. Ende zvinhu izvi zvozvo ndakatowana ndakanongedziwa stand iyo nababa wangu rozhiro nababa wangu. Kasi baba wako wakura avachagoni kudini amene kuti baba wangu anopenga here. Ndikati alright Sabhuku inini ndauya sedunga munhu ndine muridzi westand iyi. Hakuna futi umweni munhu anokwanisa kuuya kotengesa stand iyi ndisipo ende ndisikazvizivi. Sabhuku akandara kuti hazviiti. Ndakabva ndasimuka musi iwowo nevanhu ndalotengesa stand. Ndikauya kuno kwaHeadman ndichida kutsvaga ruzivo kuti maybe pamwe ndiri kushaisha because even wanga uri munda woma ancestors kana maziteguru asi zita riri kushanda ipapo ndeani ende zita riri kushanda ipapo ini ndakapuwa nhaka izvi zvamunoziva kuti ndeyangu asi nhasi uno maakuda imwe witness inobva somewhere. Nhasi uno ndikati zvinhu zviri kundinetsa mumusha mangu Sabhuku dzere ndigadzirisirei because imi mune hendi mukati memusha wangu munondigadzirisa sei? Ini muri kundirambisa sedunga munhu ndinoda kuti zvigadzira zvinhu mumusha mangu. Ndo nhaurwa yangu yendinayo. Apedza. Hey, $505. Yusa. Wakomana. Nawe Headman muchikuiziya makamboizwa here kuti pane munhu wokwamatenga muchikuiziya kuti pane munhu ugare kwamatenga akatenge mashedzero uri kuzi ndipe 500. Yapeti.
kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndiri kuda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari nganditungamirire. Yes, Mwari nganditungamirire. Chigara yenyu tsanangudzire kutaurwa pane manyepo. Garai pasi Sabhuku dzeni. Garai tione kutaura nemi. Musadonha bagarai zvakanaka. Alright. Toda kumpe mubvunzo. Mukomana wakauya achiti ndatengesa stand nemunhu wake. Mukamubhadharisa mari 500. Ndiye rero kubvumirwa kwamambo. Kwakusati kwaje nguwa iyi. Aiwa. Kwakumbori kuramba kwendani. Saka ndati $500 ndiye ri kubvumirwa ere namambo kupinza anhu mubhuku. Handina kungatati tapuwa mutemo. Imi stand ndiri no makaenda nene. Igore rineri musi wa 13 April. Saka nini Sabhuku muri kuzvirambira papini? Mari 500 yekupindewe Mbuku. wakabhadhara. Mbuya handisi kuda kutaura nemi zvakawanda kana chinyi. Mari yekupinze munhu mubhuku $50. Mazizwa? Yakauya zvino. Teerera zvetiri kutaura. $50 ngekupinze munhu mubhuku. Anditi $20 ngeheadman yekudini? Yekumupinze mubhuku. Kana ndiri kutadza headman uchandipupurira. Mati 500 ni wati? 505. 500. Yenzi yemutero wepagore. Mira nyara. 505. Ndirudo kuti muerenge kutanga kupinda kwake wakatanga rini gore rino. Igore rineri. $5 mari munofanira kupuwa $55. Mari yese ndirudo zoti mwaipetudza. Kana musikadi Ndakataura muswera mangwana. iwe nyarara kani. Ndiri kuda kukutaurira handisi kuda kuti nyaya iende mberi. Mwazizwa? Iyo ndiri kuswa. Ndini ndinotonga namambo inini. Ende munondipe chiki. Muri kutotipendesa zvokuti munhu uri apawo. Ndichatomukumbira kuti zvimwe zvacho muna dirita. Anga dirita. Mazizwa? Mbuya kuti kaite basa rake uri muoffice. Mwambe chikuru chapinda. Mari iyo kuti muinaye nhasi uno enda mompetudzira munhu iyeyo $450. Mwazizwa? Torai $55 yenyu chete. Handisudi kutaura nemufuti zvakawanda. Ndazwa. Inini chandinode kutaura ngechekuti pakauya iwona baba wake wazwawo ngesoko roti iyo kwatengeswa. Noti wataura kuti ndataura nababa kuti ndiri kutengesa. Alright, Sabhuku. Tisakutorera nhungu apana rudo tonga. Miri ndikupe mubvunzo miri mitatu. 1. Uyu paakauya echitaura pane rumwe munhu wekwanjerere futi umweni wakauya achitaura kuti mwana waite zvisiri pamutemo. Sure, akauya nana tete akabve Alright. Saka na tete akabve Bhuruwa nana niniona. Ndikoda pano musi wa 7. Imbomira henyewe pamperere. musi wa 7 anotouya. Sabhuku. Asi nyaya iyi munoziva kuti ndakaizwa kare. Munoziziva ere? Ininiwo futi inini. Ndotoiziva futi nyaya iyo ye500 chakuti iyo. Saka zvizi kutanga naso zvana zvekutaura zvakawanda. Imwe menda mopedzere munhu 450. Sabhuku. Regerai ndoda kuti ntaure nemimi. Uyu mwana wa munomuziya ero? Uyu mwana ndaimuziya achina make. Amushamuziyi. Izvozvi zvaakazoya musunu. Ndati munomuziva ere? Kumuziva ndinomuziva. Munomuziva? Mwana wakwanu? Wekwanjerere. Baba namai vake varipi? Wakafa. Vakanga vaine musha ere baba namai vake? Anga aine umba dzawo asi muri muyadzi. Vakanga vaine musha ere waibhadhara mutero wekuti Prince Njerere kana kuti Ani Njerere baba wake uyu? Aibhadhara. Vana vangani mufamily mavo? Anga ari 3. Vasara vangani? 2. Mutemo unoti pa property kana vabereki vachinge vafa vese? Mutemo handichazivi kuti unotiba. Arume ariyo batsirawo Sabhuku asikazivi mutemo. Ipopo apo ndinofamba mwechitaura kuti munhu haatengesi payadhi
Zviri kuita ngechekudai mira ndipofamba nabhijana. Sabhuku dzere makakanganisa. Ndoda kuti ndikutaurirei natsai kundibatisisa. Tikange tamukati mwenyaya ngatite serious seutungamiri. Mukomana uyu wakauya kwamuri mukamurambira maererano nekutengesa kwekupinza munhu mubhuku. Anditika mukomana uyu wakauya nemunhu wake kumba kwangu. Auya nemunhu wake kumba kwangu wakanditsanangurira nyaya yake nedambudziko rainaro kuti mhuri yangu yakatorwa necyclone kuchimanimani, nhupi ndikavharwe mugodhi, ndikasangana neproblem yakati zviri zvemumusha. Saka changamire ndanga ndafunga kuti inini nzvimbo iyi regera nditengese kanzvimbo akandowirana nehanzvadzi yangu kari kanzvimbo kababa edu timbotsvaga zviro zviri kutinesa kuti tione tigare zvakanaka. Ndikati inini zveshuwa nyaya iyo kana yakadaroka handingakurambiri nekuda kwekuti udogadzira upenyu hwako nehanzvadzi yako nemhuri yako. Zvendakuita ndike zvokuti chienda kwaSabhuku. Waenda kwaSabhuku iyo enda wataura kwaSabhuku kuti ndiri kubva nekwaHeadman. Saka Headman wati dambudziko rako ndarigamuchira ndisai munhu uyu mubhuku. Zveshuwa mwana uyu wakauya kwamuri. Auya kwamuri mwana uyu mwakaenda komupindura kuti ndinoda kuti Headman wange wachitaura wega kana kuisa chinyorwa pasi. Mwana uyu wakadzoka. Adzoka ndakamunyorere tsamba ndikaisa chidhindo changu kuti D. Nomuka chiri mukati moni. Ndaisa chidhindo changu ini ndikamupa tsamba yekuti enda kuna Sabhuku aise munhu ena mubhuku kuitira kuti ubatsirikane dambudziko rako. Asvika kwaSabhuku wakaenda komurambira. Futi. Ndazviti. Uya nehama dzako. Ndazvotoraisa inini. Makandishora Sabhuku. Dai makatondifonera zvitori nani muchindibvunzisisa. Anofanira kutobvise mari yedare. Makandishora ameno ichi chako. Ndisati ndaenda mberi Sabhuku akaita seiko. Ndoda kudzokera kumashure. Chinhu chekutanga sinzi uyo akauya anditika auya akapuwe go ahead naforomani maifanira kugamuchira izvo zvekuti aiwa sezvinhu zvataurwa nemukuru dzokera anditika tsamba yakauya nayo anditika yakasendwa mwakaisei mwakaise mufaira munyu ewo zidai mwakabvunza kuti kona ichangamire ko nyaya iyi yakamira sei waidini waitaura zvakare ipo pane nhorondo kozi nhorondo yataura inotosirisa mwana nhorondo mirai vataure wataure nhorondo ndatozwa kurwadziwa handika zvinhu zvacho munozviziva handika maifanira kuzvigamuchira handika kuti sinzi zvinogadzirisika asi apo makaramba makati nganganga apo nezuro makaende kotaura kuti ndikuda futi 500 yekupinza mubhuku ende zvasangana nazvo aipopo makashaisha Apo ndinobvuma. Mwakashaisha. Takutonyara pana misoro yatoreba kana. Ndichitotsinhira panyaya $500 yekupinza munhu mubhuku. Hamutauri kuti bumbiro remutemo wemari idzodzo ndakanga risati ndakuuziwa. Wakanga usati wauya. Ndakazoya nawo kechipiri asi the late headman Masabhuku wese hapana usikazvizivi. Hapana usikazvizivi kuti waitaura kuti mari yekupinza munhu mubhuku imari yakati. Mari yekupinza munhu mubhuku imari yakati. Iyo yekuziya kwa headman imari yakati netransfer letter. Imimi makaenda kotora advantage yekuenda kuti uyu wafa. Zvafa dai zvizvi hapasati pane waakutungamirira ipopo. Ngatirambe takambotsike konzi. Ino manje konzi iya yakurwadza imimi. Munofanirwa kumupa change yake munhu. 1 2 ndiri kuda kuti inini muchibva pano handidi kutaura nemi zvakawanda. Endai moisa munhu wake mubhuku. Ndakaitsvaga ndikaifeya ndikaizwa kuti muri kurambira mwana wekumisa mubhuku nekuda kwekuti muri kuwirana namaini nake. Vakanga vachimboshandisa kuisa maroja pamba ipo papo. Ndo varoda kuti watengese stand iyo mone kudya mari yacho. Inona headman chigodora nyepe. Abereka achinga afa property inosara kumhuri. Kungawe chinyari chinyi abereka hama dzingangochuurira asi zvinhu zvinosarira kumhuri. Kuita ubenzi hwayo, kuita vanhu kwawo hwawo nepamusana peproperty yawasirwa. Siyai zviro zviri zvevafi hazvina kutengwa nehama dzebaba uyu ba. Kana pari kupa kupiwa ini ndakabhuwa stand yangu inini. Muningini wangu ne stand yake kumusoro mwana kwa mainini. Akada kutengeswa kwa ndimubvunzi. Ndikada kutengesa pangu panapa handibvunzi. Nekuti zvakatarisana na mai wangu. Izvo zvakatarisana na mai ya Prince na baba wa Prince. Change muSabhuku verify ikuona zvinhu zviri kuitwa zviri pamutemo here. Ni hanzvadzi yake vari kuwirirana here mwana wa baba yake. Weukama hafarwi kutonga pachinhu chekwa baba mukuru kana chekwa baba munini kana chekwa sekuru bauri tete. Tonge mumba mwako. Saka ipopo pakandinetsa ngekuti kugara nekugara taite kuti ngepasiwiti paiso siwiti nje. Siwiti nje mutero waibhadhara baba uyu wangu wakanyorwa uzani. Israel Henry Njerere. Israel Henry Njerere. Ndiye nzvimbo rero utengesa ba uyu.
Kauti haisiyo. Ndiyo yarutengesa. Saka switi ngabude mukati. Saka ini ndiri kude kuti ndiwo wataura kuti ngatende kwa Fokon. Kutaurirani. Akatombouya iwana baba mukuru akariyo. Ari kuti usati. Pamusoro. Iwana kana arwadziwa ngekuti mwana watengesa ndiwo achauya kweto timi mukwane. Musapinde mukati mwazo. Musapinde mukati. Tati musapinde mukati mwazo. Muri kuona kuti nyaya iyi ikakunyesa kuibata handika yakasvika kuna Foroma handika Foroma nakapa go ahead tese tiri pasi paForoma handika saka iniwo hapana chichamunetsa Foromani inini zvakanga kondikangaidza kuti tabva kutaurirana nani naiwaya nemunhu wake tabva kutaurirana nguva iriyo wadzoka zvakati ndabva kwaForoma ini kwakuchiti Fokona ndiye wataura kudaro akati ne20 yacho ndatokuti imwe mune short Foroma ni kuti azi headman mwana mudoko ana zvaro ndita nomisa panodziya imwe ashe yakadi nomisa panodziya ende Sabhuku dzere ma 500 anada izvo pane munhu wangado kuyoumangara anemene takazompinze mubhuku womakati ndiri kude 500 nyaya ma 500 siyanai nayo ibva imwanyatsi kusiyana naye kubva nhasi kuenda mberi inini wacho kuno kuSabhuku ndoda kukushapurai mangwana muzoziye kuti chetataura chipuku mukachiramba kubhadhara muripo wangu ndokuendesa mberi hambaendesi mberi bavano wemushapurai okushapura ndoda mbudzi mbiri nekuchaja $500 munhu yekupinda mubhuku ye muri topetudza 400 munoitore mari yeuyu ndiri kuida panapa piranukoba ndiri kuida pano musi wa7 January moya musaenda mabhuku mandobvara mabhuku angu nembudzi mbiri nemari yedu yedare mbudzi handi nemari yedu yedare alright yakanaka amberere ndichamupa mazita acho mbudzi yacho munonza iri mari kana musina mbudzi zvakadii handiti kai kuteerere zviri kutaurwa ndiri kuteerera ngaende kwamambo timbozwe nyaya ye500 eti munopabviswa kuteerera ndazvika ndoba ndipei kuteererai zviri kutaurwa nditika ndazvizwa ndakosaka motsvaga mogadzirisa ndikotsvaka hazi 7 kunoku ndiri mbudzi mbiri modzorera uyo chenji yake mbiri mbudzi ndodzendisi munotsvake mari mbudzi $30 $60 ndiye munounza kunoku plus 16 yedare kuite 70 mwakangwara murikupazwa pamari iyoyo handitika mochitokurukurana nemunhu mude kodzosera kuti anoenda sange rakahata ndizvo ipopo pacho mobvise imwe ninoyo imwe modzosere chenji hanfuni ungamboramba baimwe mamutore 500 ungamboramba vemunonga mwaronga moda orongerwa ndiani mamarongerwa ndiani chandiri kuda ndiruda kuti muchibva pano endai moisa munhu mubhuku maisa munhu mubhuku motsvaga chenji yake uyu motsvaga chenji yake uyu moya mondipa mbudzi dzangu mbiri inobvisirwa pano amubhadhara nuko ba mosaina mabhuku mangu timusingadi ndomuendesa kuna mudhara pamusoro edai tombozwa kuti mudhara unoti kumbirisa kuti Sabhuku ava pandiri kuendako achondisira munhu mubhuku edha nhasi edha mangwana edha rini ndoda kuti vatochinja zita rababa vangu wese rangu because Sabhuku ava vari kuisa hendi mukati mwefamily yangu kutonga pane zvimwe zvinhu zviri hide zvimwe zvaari kuziva mukati mezviri kundinetsa mba mangu Sabhuku ava imotererai baba inini kutaura pamusoro Sabhuku nyaya yaari kutaura mutemo zvaunoita unoziva zvinoitika here shamari yangu mashoko uri kutaura wa tinoagarira tichizviona iwo handiti uri kude kuti stand ichipinde muzita rako iwo hauiti zvekumhanya kana zvichiki handiti wanyatsozwisa unogare pasi wosvika zvakanaka Sabhuku ndaikumbirawo kuti sinzi baba akafa ndini ndaapo ndaida kuti muchiisawo zita rangu pazita rani hazvinetsi kugadziriswa zvinoti 1 zvichigadziriswa kwaSabhuku zvogadziriswa futi kuna headman wazizwa ndatenda hangu nechezvinoda maSabhuku ndo panobuda umbavha nehuori hwekuti munhu wafa munoramba mwakanyore zita rake pamutero kana munhu achinge afa bvisai mise achiri kurarama aripo zita iroro richange riri kutambira zvinotambirwa uko zita remunhu ari kugarapo echitambira futi ndo panotangira umbavha ipo papo uri kugarapo ndiye waakutambira uri kutambira muzita rani uri kugara iya ndimweyo chiitai kuti imimi endai nemwana uyu
momisa mubhuku zita rake, mobvisa zita rababa wake, moisa mubhuku obhadhara mutero zita rababa wake, mogamuchira mari yake munhu wake kumupinza mubhuku, munhu iyeye obhadhara mutero. Then iwe wachinoda kuti pasina 2 days undifonere ndichizwa kuti munhu iyena wamubhuku here. Musi wa 7 January woya pano chirava zveshuwa headman munhu iyeye akapinda mubhuku, everything is okay. Handitoikurese kundoya pakadhuze apo. Zvakanaka. Ndoda kutoenda pakadhuze ipo. Mandizwa here Sabhuku. Musi wa 7 mondunzirawo mari yauyo nembudzi dzangu 2 pano. Muchipinze mubhuku $50. Nemari yedare yedu. Kuti mimi nayo mobva matotipa. Rimwe gore maSabhuku muchazoona ndakuzopinda ini nagenest imwe mkwamamboyo. Ishe gosho ade kutomuke pana asi adzamara kagara. Zvinozonakidza ro tongana maSabhuku na headman. Azvizonakidzi. Chiti pai mari yate yedare Sabhuku. Azvinakidzi. Tikakudzana chinhu chakanaka stereki. Because ukonenge ndakakutsikirira nekunenge ndiri kumangara iyi. Ndiri supervisor wenyu. Kwendiri ndakushashira mondimangara. Asi ndinokumangara indini. Pendiri kuenda komangara ncharovera musoro wenyu pasi. Tozotambwa nemwimwi nemwimika. Munorwadziwa. Muchazoripira inini moripira mambo mberi. Muramba muchibuda ma-expenses. Zvimwe ngatiteereresane. Renyu ndinaishewowe. Asi handichadi kutaura. Handina kana iye mambo wacho wakataura taendayo. Kuti kana wakadai, kana chirema chazi ndiye wa mambo wenyu, munode kumurespecta, musoita dzikero. Kuti anyaziwa kadai hazoziwa akamira zvakati. Kuti ari ishe ndishe. Saka muri kundirespecta here. My darling, musaka uya mudisipute. Mira wasati wasumuka ipapo. Sabhuku dzere. Mune nyaya neni. Iwe ndapedza. Amusi kwatenda ma meetings angu baba.